Let's thank God for what is Okay, happening. Let's thank God. Yes, I'm hearing you. Dapa life. I'm saying all right, okay. Ndakudzwai. we need money. Ha. Ndakudzwai. Mundipe nguwa wedu. Ha. Mudharize upe nguva yeko. Aiwa. Madharis muri kuzviwa here madharis. Vachasei madharis. Rumba feedback kubasa kwangu. Madharis akasegodi sera madharis. I'm coming. But I'm coming. I'm coming. But mama sikupindawo kana ndaka kumirira kubva nguva iyi. Kupindawo iko zvinhu zvakubasa kumana. Pamuchapedza kudya, pamunenge muchipedza kudya dinner ine ichitopedzawo panapa. Madharis kwai madharis akutora time yangu. My guys, what do you say, guys? Masquerade say, guys. Masquerade say. How are you guys? Masquerade say. Anonyarara varipo ndipomira kuti vauye.
Right. Mascara say, guys. Mascara say. Mascara say, guys. Mascara say. Mascara say, guys. Mascara say. When you put Gramosati Kuvana 4. Kuvana 4, guys. This number gets. Kuvana 4. This number gets. Magets Puya Ijosh. Guys. Kudzoka Ijosh Magets. Na 4 good hours. This number gets. 4 good hours. No magets. And the Karakus number gets. Kana network chache ye data. Haibati. Saka network chache ye data. Haibati. Saka, guys. Kwanza vari kwatati kune izvi kwatati kumagetsi kwakusinaka tinogona kuti chiri kuitika iri plus zvagara zveprofesi unogoziva kuti vanhu vakawanda havapindiri tinenge tingori vashoma saka hapana chakaipa handitika. And guys mundiregerera ndambona pane post I think yakandwa ne one of the admins handitika. Yesi Tom Jones Mascara say. Mascara say. Pane post andaona one of the post yakandwa ameno concerning my TTP page, guys. It's not me. Apanda post that way visa pa yama gets my manch daiona. I think it's one of the admins. Dova ndakudzai kapana pane admin 6, guys. Anybody can post anything, and when somebody posts something, go buda yakati SIS MELLY, and that doesn't necessarily mean to say kuti ndatoiona ndikaivisa because tesingadi titaure zvokune mamwe mastreet uko. Animaona like in a negative or what, let's do our own thing here. Just go watch there and leave it there. So one of the admins must have put it that and send up that put in the and but in dosha. So Kawana post, guys. Sometimes anybody can post anything. Sometimes my phone, like Nizuro, my phone was off the whole day. Whoever was posting my admin anti-mashona. Right. So guys, we are panapa Prophet Josiva, we are panapa. Prophet Josiva kutivanda just a few people varkuda kudi kutaugwa navo. Saka arkuda kutoka, guys, pina inamba. Pina inamba, guys. Pina inamba. Depending on number in your calls, guys, so that mungu phone twitter fast, guys, because that's not guys. I'm on a team complain answer and chipping on bam stanga live. And I'm on second the guy in the tongue and the guy in the tongue and never phone it up because we're phone a manji and tiga. My comments ask kufamba. Say this reo depending guys. Depending on number, guys. Depending on number. Zenze phone. Pato yi papa ma comments acha fambe. Nazo chichinge chitika ni network cannot chi amen. Okay. Right. Number da pina. That way pina name phone. Let's open side cover iwai kwati tinde kwa feli kune ifuti vedwe vada kuenda kumaraini ngogara imainda kwana feli kwachona handiti vada kuenda kumaraini gara imangoenda, guys. Varuda kuenda gara imangoenda handiti tingosara ne varuda kusara chishandirana na profeta. Gara imangoenda, guys. Mufana ni WhatsApp call but do send. Abato phone. Hello sisters. Hi SIS MELLY. Manje moto ramba makabata ipapo because zikuitika pana baka ndofunga ndasenda message alright vari kutaipa. Boza chitira kufona pa yanga simpinanga chingoti calling yanga singati ringi. Moto ramba makabata. Okay. Namba makabata. Right. Guys, nasinda kugadzirira pink lips, ndakugadzirira pink lips, guys. Ndakugadzirira pink lips, saka vari kuda ma lips pink vava pink lips ish. Ndogona kutengesera scrub yacho ema lips ne pink lips ish. Pink lips tave nayo vanoda kuita kugadzira miromo inonakisa ma lips. Antika vanoda kugadzira zvuta pink lips mozo dibata. Hands Tom Jones une page. Nayi ubvunze une page ye Tom Jones tongona profile. Haukose
kuratidza usingaitiwo page nai hanzvadzi. Kwanzi I see snakes na Anna kuuya pana pamakuti sisi asi ndambotaugwa kasi ndamborira kwai ndadizve asi ndamborira kwai ndambora kuti nani siri pasocial media wani magetsi kwakusina kwai naAnna musati sisisise. Right, mirai guys, takamira kuti vatange vapinda first paningiri. Mirai vatange vauya pafoni apa first, then we start from there. Maybe it was network. Manje ngavafoni ngati network. Because I'm zvibese kuti yakuita. Right. Hello munhu wamwari maswera sei? Maswera sei. Aiwa taswera, totongoti gaga nekuda kwemagetsi adai kuti shumburudzai. Shuwa chokwadi kwatori kuri kwatoenda ushuwa manje. All right. Atoendawo manje sikuda changodzoka manje right. Prophets tinogamuchira ipanapa. Tine munhu atori pafoni wekutanga tanga kufona. Ameno shamwari taura na prophet. Hello prophet Magadi. Magadi. Tipo Magadi yenyu. Tiripo zvedu. Okay, prophet ndoda kuona matirwawo pamusoro marriage. Okay. Munhu wandinaye asi aroora kana kuda kungobvisa tsvakirai kuno asi asati aroora tatova nevana 2. Okay. All right sisi. It's okay. All right. Regedzai ndi kuna matrisa. Amda kuna matwa kuti aite sei akwanisa kunoroora. That's good. Muri muno South Africa here zvekuti munokwanisa kuya nekadhi rake paconference then of kuna matray card rake, but for now chakuna matray zvakare. Hairiti muri kure riri kuchandoko. Very good. No problem. Okay. Let me pray for you, my sister. Okay. In the name of Jesus, declare over your marriage. In the name of Jesus Christ, I pray over your marriage to be successful. Wow. Declare Simbare Denga. In Jesus' name, amen. You come with a testimony, my sister. Thank you. God bless you. God bless you. Thank you. Bye bye. Right. Regaiti vetangotora mumwe. Guys, kana usina data remakozi usatipedzere time guys. Kana usina data remakozi usatipedzere time. Regaiti tori vana ningwa data remakozi anditi. Because tikumanzana nemagetsi mungozvana zvikuitikawo guys. Magetsi aya. Hello Kola. Hello Magadi. Mushe muri sei? Tsaripo. Tokumbira kutaura na prophet. Yeah, ivai mangotaura nawo. Magadi yenyu prophet. Magadi yenyu sisi. Taura ina prophet. Prophet ndinongokumbirawo kunamatirwa pamusoro peupenyu hwangu. Okay. All right, Imi muri kupi imimi? Muri kupi? Ndiri kuDurban. Okay. Oh, it's okay. All right, Sisi, let me pray for you. Okay? Ndiri kudeclare upenyu hwenyu ngausununguke, zvinhu zvenyu ngazvizaruke zvese in all angles. Declare kuvhurika kweupenyu hwenyu zvakavharika zvese ngazvivhurike from today. Declare, I speak a word paupenyu hwenyu. Every door in your life, I command it to be opened in Jesus' mighty name. In Jesus' name we pray. Amen. Upenyu hwenyu wazaruka kubva nhasi nezita raJesu. Amen. Amen. Thank you Kola, thank you. Right. Vari muJoburg guys handisi kutorai. Vari kuJoburg Pretoria, I'm not taking you guys. Munoenda pa ground. Hello Kola. Hello. Muri kupi Kola? Mushe nasera masera muri kupi? Ndikupolo kwanu. All right, taura ina prophet. Prophet Magadi.
makadini ndokumbira mudina matiro wenyu life yangu hapana chiri kufamba pasi zvakangomira zvakangomira okay all right I want to pray for you that zvinhu zvenyu zvisununguke zvitange kufamba handiti thank you so much farema network ya network yacho kuna matre network prophet network yacho hachanzwi network but taurai makunzwika memory nyasha we love you so much memory nyasha we love you thank you for kutendeuka memory thank you for your repentance thank you very much wakasiya zvemagosti ukabuda mugosti wave munhu thank you my sister taura timbozama yekunamata tione prophet pamwe inogona kunzwika thank you apa mukulizwa zvanani zvana zvita zvinzwika alright sisi dauti mbate musoro wenyu tikunamatire right I pray from now declare ngausunungurwe kubva izvozvi let your life be delivered let your life be free ndiri kudeclare zvanga zvakavharika zvese in your life ngazvizaruke from today in Jesus mighty name in the name of Jesus Christ in Jesus name amen my sister is done you are free. Thank you. Thank you. God bless you. All right. Hello, caller. Thank you. Hello, caller. Hello, SIS MELLY. What do you say? Thank you for taking my call. Ndiri nani zvangu? Muri kupi? Ndiri Cape Town. Okay. Taura na prophet. Prophet makadi zvenyu. Makadi yenyu prophet. Hello. Prophet hanzi makadi yenyu. Network chavo tongotinzura tsitsi magesi ari mukuzama nyaya dzacho. Saka ini magesi achidzoka kunoku angachinda kusaidi kwavari. Alright, no, I'll keep holding. Can I enter? Network. I'll just keep holding. Makoza acho apa network hakuna. Hello, prophet. Network. Yes, Philip. Yeah, that's why. Okay. Makadi yenyu prophet. Prophet muri kunzwika? Yeah. Okay. All right. Prophet ndanchida kunamatiro wawo ndiri kugadzirira kuenda kunze kwenyika saka ndiri kutsvaga munhu anondibatsira kuti ndiende ndotsvaga sponsor sana ichingokumbira kuti mundibatsirewo so that jeni yangu inge ichiendeka zvakanaka ndifambe zvakanaka wokuenda kunze kwenyika. Makutoenda here kola? Makatowana sponsor? Andisati ndokutotsvaga sponsor andisati ndawana saka I've been looking for a while saka ndikungoda kungonamatirawo kuti ndiwanewo breakthrough ndikwanise kuenda. Good. Thank you, my sister. You're coming with the testimony. It's only good I'm not about any even your passport, just but still I'll pray for you. Okay. And all right. Good. Thank you. Right. Ndino declare pa papers enyu ndo declare pa passport ndo declare pa na sponsor ndo declare kubasa ra muri kufanira kuenda ku UK or outside this country wherever country you want to go. Not declare nezita ra Jesu. I pray for a miracle in the name of Jesus. Rona matira munana pa upenyu wenyu usangane nemi. In Jesus name. Amen. Definitely zvirikutoita my sister. That says the Lord. Amen. Thank you. Thank you, my sister. My time, prophet. Thank you so much. God bless you. Thank you. God bless you. All right. Caller, hello.
Kola hello. But the volume yenyu hatisi kunzwa itsai volume. Volume. Hatisi kunzwa ikola itsai volume phone yenyu yaita sei? Muri kunzwira kure hakuna volume kunoku. Try kufona futi because hapachatiri kunzwa apa. Guys muri kunzwawo? Hapachatiri kumbonzwa apa. Kama ndidzo network idzo dzidzi. Hello Kola. Kola hello. Hello Kola. Zvakadhakwa izvi. Zvakadhakwa. Hello. No one. Network. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri seiti changa mukola tida kuindira mberi. Ndokumbira kunamatiwa naprofesa ndikoni kutaura. Hamugoni kutaura? Makaita sei Kola? Andangobva kumusha ndikangouya ndisina voice. Okay. Prophet mamunzwa? Mamunzwa here prophet? Makati yenyu mama. Okay. Pakaipa. Hello. Hello. Dzimai TV kana radio kusure kwenyuko kuita noise. Alright. Nadzima. Prophet mavanzwa? Makomedza ati kufamba ndi kutoona pane imwe phone. Uku kuyandikisha live yakamira kuti nsi. All right, prophet, this is not going to work. This is not going to work, guys. What I'm going to do is ndakukupai ma details, guys. Ekuti munoenda sei kuna prophet vari kuJoburg, Pretoria kupi. I think that will be fine. Izvo hazvisi kushanda izvi, guys. It's not working. Network nenyaya dzemagetsi hazvisi kushanda. Hamoti network yati tiite sei shuwa nai isi toshanda kwazuka. Mati. Yeah, that's very true. Tipe pana admin ari mu comment section here kwa prophet, guys. Do we have any admin ari mu comment section kwa prophet? Atinyorerewo ningikiri. Atinyorerewo mu comment section ndopina. Atinyorerewo ma details emukamba prophet muri ku South Africa. Muri papi? Thank you so much. Thank you so much. All right, sis. No, takanda pano namba nditi. Yape inamba. So that was up as number no. Right, because I do pay number. Chikumbro number, not the number, not the party. Okumana. All right, I get the document with you fast. Krumidze. So that is plus 27, and it plus 27. You know that's the code. So. Plus 27. All right, Sisi. Yeah, plus 27. Plus 273. Oh, all right. It's okay. Get the time. It's 073. All right, Mirai. 073. 092. 852. 3. Saka idzi ndo namba dzokuti vanobhuka. Ndo namba dzinokwanisa kubata secretary wedu zviri easy hazvo. Still ndichapa futi ma details epatiri. But for one-on-one, tikutanga mangwana one-on-one, then ezo musi weSaturday. All right. Mane one-on-one zvakare ne-main service yedu. Saka mangwana tine one-on-one in our main service. Friday again.
Saturday again, one-on-one and main service. Saturday, one-on-one and main service again. Okay. Saka mangwana muchatanga kuita ma one on one, mozoita main service. Tozoita main service. Yeah, that's true. Okay. Tozoita main service. Then Saturday manje inenge ya one on one yemunhu wese zvakare. Mangwana tienda futi munhu wese, but Saturday will try by all means kuti tikwanise kubata vanhu vese sezvo inenge iri weekend uvabva kumabasa. All right. Saka hanzi nemumwe munhu abvunza comment section mwamubhadharisi here kuma one on one uko. It's another service. Yeah. Hanzi neumwe munhu ari comment section one on one iyi amubhadharisi here. Okay, hanzi atibhadharisi kana ka one. Saka indai kuma one on one uku mahara. Wama one on one kwai mahara. Endai munona matigwanzi mahara avabhadharisi. Hanzi avabhadharisi mahara. Saka imimi moinda mangwana kuseni kwainda kwapata nguva yako one on one wozopinda main service. Yakona kuti wabva kuna matigwana one on one wobva watiza. Mirirawo main service upindewo chechi. Madhimoni awandisa pamuri guys. Imbobviswa madhimoni uku. Amona imbobviswa madhimoni. Saka address yekwavari iyi number 748 Richards Doctor Halfway House Midrand. Dokwavari. Saka 78 Richards Doctor Halfway House Midrand. Imimi tora address yepavari yemwesa pa Google Map. Inokusvitsa pavari papa. Amona inokusvitsa ipavari ipapo. Is it Ocean's 5 or is it 5? That's very true. Saka muri kupedza rini prophet? Kupedza musi Saturday, that's ndopatiri kupedza ipapo. Musi Saturday ndo full day redu ratinenge tichinyatsoita kuti vanhu vabatsirike musi Saturday. Saka Saturday ndo pavari kupedza, Sunday havana service. Saka Saturday mangwana hanzi secretary hanzi prophet secretary enyu anotibhadharisa. Hanzi secretary hanzi prophet secretaries enyu anotibhadharisa. Indikuziita vanhu vari kuita vanhu vaita mapledges evenyu echechi kwete kubhadhara. People were pledging kuti patiri kupindira patiri kuita sei tiri kuwaya maspika zvese. Saka vanhu vari kungopledja, vanhu vari kushuwira kupledja, vanhu vachipledja tiri kuda kwavo ivo. Saka vanhu vanga vachipledja, it was good. Still matoti varopafadzwe naMwari, they were pledging kuti basa raMwari rifambire mberi. So they were doing good. Okay. Yes, for my pledges, but not kuti kubhadhara one on one kuti one prophet akangwe. Yatiza futi network here. Hello. Yeah. Mukuta mchinda mzidzo. Saka hanzi na prophet aiwa anga ari ma pledges. Hanzi kuzimu they used to refuse to see prophet kana vasina mari certain amount. Okay, I don't know about that one. Zvimwewo plus ndandizvoziva munhu akangoya mangwana ndianozoudza vamwe kuti kunoitwa sei. Okay. Munhu akanyatsoya I can't answer on that. Okay. But akauyawo paground anongoonawo kuti anongouyawo omboona kuti aonekwe here kana achinge auya. Okay. Then yeah. Okay, hanzi andizvizivi na prophet. Remember kuti masekretary ndo vanenge vachita basa. Ivo vanenge vari kuoffice vanenge vasingazvizivi. Vanongomirira zvanenge vachiudzwa nemasekretary kuti kwaita zvakati. Saka hanzi na prophet ina handisi kuziva. Handitika uyai mangwana muzvionere mega kuti kuri kubhadhariswa here kana hakusi kubhadhariswa. Imimi ndimi munozoudza vamwe kuti makabhadhara kana kuti hamuna kubhadhara. Handimaona. Saka hanzi vari kure manje ndo panonetsa munenge makutozofona. Handimaona. Vozokudza kuti munovabata sei. Handimaona. Because havabatiki zvokumhanya prophet ndo chokwadi. Havabatiki zvokumhanya. Haungofoni nje uchingoti changotaura navo direct guys. Including inini wacho. Handingango unofona utova one. Unozovawana kana ivo vakuwazoona missed call. Handimaona. Saka vari kure handiziviwo motokwira mabhazi mugoenda kuZimbabwe. Network guys ndandine shungu yekuti vakunamatira iyi but network muri kuona zviri kuita.
muri kuona zvikuita network guys, muri kuona zvikuita network. Nandishunguza kuti hakuna matire mese, but makasununguka precious, but ivo network yavo hakuna magetsi kwavari. Prophet, can you pray, please pray for all these people here? Zvokungoti kune waiti une makumba akanorwadza. Anoona. Then amen ndio wandaona comment. Saka ni vamwe vakuti but network ndio iri kunetsa manje kuti patongoti ngavatanga kudai haipindi. Thank you so much. Let me pray. Against the number candidate. Yes, but it's under number I think ndishamboti batike zvakare fen kumelis diaries kuti tikwanise kuramba timbona matra vanhu vari kure avo vari kuramba vachema chema. All right. Yes, I promise try to squeeze the time with Ramid Chizoga to our show. Let me pray. Father, in the name of Jesus, I pray for everyone who is sick right now. I pray for healing. Everyone, because we know your job, your papers, your marriage, your business, your finances, every area around your life, we declare right now in the name of Jesus Christ. In Jesus' name, all of you who is hearing right now, you are free, you are delivered from every spirit. Be free from every challenge. Your health, your papers, your family, your job, your marriage, you are free from every spirit that was attacking your life. In Jesus' name, amen. Right. Vanzi munotanga nguvai? It's half 3. Mutangwai? Saka it's 9 o'clock. Chipeza na half 3. Alright. Saka it's 9 o'clock to half 3, guys. 9 o'clock to half 3. Saka vada kuenda makuseni mochienda makuseni munovabata 9 o'clock munogona kutaura navo muri 2 na prophet mutaura na muri 2 kana zviri zvinhu zvododa kutaura navo muri 2, but I think zvikazoti after lunch after 12 munenge yava main service. Hanoona. Saka chikurumidzai kuti muende makuseni antika munosangana navo fair prophet mutaure navo muonesane. Very good. Then exactly per Oceans Private School 31 Divina Street, halfway Divina house, Street. Midrand. Alright. Vanenge vari ku half Ocean House School. Anoona Ocean House School ku Divina House ku Midrand. Saka kwangoti Ocean House School Midrand inobuda guys pa Google Map. Kwangoti Ocean House Midrand, Ocean House School handifungi kuti dzingaita 3 kana 2 ku Midrand. Inenge iri 1 inobva yatobuda. Yonokusvitsa ipapo. Anoona. So guys, let's make a date. Antika mangwana vanoda kubatsirwa nematambudziko avo vanoda kutsvagawo nyasha kuna Mwari chindai ipapo munosangana na prophet. Anzi edi havabhadharisi edi, you don't pay a dime. Haubhadhari chinu unongoenda unonamatirwa ikoko iwewe chako kuenda chete. Anoona chete kuenda chete. That's very true. Saka guys moenda komangwana prophet regaiti kutendei nekuya kwamaita data tiri kujobheki tatosvikawo but tiri kure manje, but zvisinei tinongoti basa remari ngarinde mberi. Nichavarangadza zvakare makuseni kuti muriko vasina vakwanise kuuya, asi ndofunga vanhu vakawanda chaichaivo muchavabata nesaradhei, vakawanda muchavawana saradhei vanhu vasingaendi kumabasa. Exactly. Nesaradhei yo ndo paya tinoti water of testimonies yationa matra vanhu inenge ichipiwa vanhu zvakare musi wesaturday, as well as Saturday will be our main service. So Saturday it will be okay. Right. Anzi mvura yenyu yenhingikiri inozonamatigwa, mvura yemamiracles inonamatigwa nemusaradhei muchapiwa mvura. Saka mubva maenda nesaradhei antika kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Munoiwana iko mvura musazoenda nezvigaba guys, munopiwa mvura ikokoko. Handiti. Saka anzi Cape Town handizivi kuti Cape Town vachauya rini, handizivi raitina kuti tungoshanda nezviri paground. Rongai imimi vanouya. Imimi vari mucomment section mukangoronga kuti munoda kuvatira Cape Town mugadzira zvese mukataura navo vanouya. Kana kuti mukabata inini maronga henyu ndokupai sekretari wavo umwe ari padhuze navo anokurongerai, anoronga kuti vauye ikoko. That's true. Prophet regaiti ndakumbokufondera ndichibva kure, regai ndikusiyei muzorore tozobatana zvakare mangwana. Thank you so much. God bless you. Thank you prophet Nemu. Right. So guys, network mangoonawo zvikuitika guys, mangosvona zvikuitikawo.
mangozvionawo zviri kuitika vanomaona. Saka vari muJoburg vari free, vanoda kunda unobatsirwa maona mangwana endai munobatsirwa. Handika varipo paari kutaura kuti vanenge vari ipapo mangwana munotanga kuti mudi mubatsirane ikoko. Hanzina masitokoso madzo ndadzoka muchikona changu muchinyede, ndavemo muchinyede changu masitokoso, ndavemo muchinyede. Right, imwe nyaya ndanchida kuti ndidaridze guys, ndipfuudze chikamu ndeyekuti muri kuziva mese nyaya yemusikana kuti aibatsirwa pano, handiti anonzi Primrose Ruocha, akadirwa acid kumeso yayo, handiti. So panapa ticket, remember ticket rake rendege ranga rapledgwa pano, handi muri kuzviziva. Muri kundinzwa here guys? Muri kundinzwa? Muri kundinzwa? Guys, can you hear me? Makomenzi asi kufamba. Okay. Saka ticket rake ranga rapledgwa pano ne1 certain sister ari kuAustralia anga tanotenga ticket, handiti paperwork ichimboitwa. Saka paperwork yake yakaitwa, visa rikabuda zvese. Saka pakuti ticket apa pamanje I think between vanhu vacho vanga vachiorganiza zvinhu zvikudidi, paita a very miscommunication, a very misunderstanding yakaichitika ipapo back and forth to the extent yekuti sisi comfort vaya vanga vari kuenda naPrimrose kuti vanomubatsira kuAmerica kuti anorapiwa. Vazosvika pakuti inini ndikuona soti zvona zviri kuita maback and forth hazvisi kubuda nekurumidza, ina have to go, ende munhu uyu ari vulnerable, ndofanira kuti ndifambe naye because vaida business class, kuti vaende naye nebusiness class. Saka uyu wedu wepanobhadha diaries waiti ina handina mari yebusiness class, ndine mari yekutenga economy class, handiti. Saka ndofunga back and forth yanga ichingozoitika papa pameno, but chiri kuru chandinoda kuchanda chekuti sisi comfort tinhasi musure musikana uyu atenga tiketi kudaro, atenga tiketi tori pa3 way because indanda kushayawo unyanzi shona zongo dzibatsirawo pakati kwakusina magetsi zvanga zvichinetsanetsa, anomaona. Saka tikamira tiri pa3 way ko ina simba naiye kuti tiketi ritengwe, akatenga tiketi azopisa ratengwa. Asi mukutenga kwaita tiketi iro economy class iri apesera akanganisa futi kuita madetails, anomaona, akangasasa madetails. Saka akangasasa madetails, handiti zvikanzi zvinoda kugadziriswa chichi hameno zvanga zvichitika. Saka comfort haana kuzoita patience kuti amirirewo nokuti iye ari kumhanya akasiya vana, anga ari kuno kuAfrica, anomaona, ari kumhanya kuti aende vaende naPrimrose uyu. Saka comfort ari kuzonzi ndiye atenga tiketi guys, tiketi harina kuzobva, titumirewo izvo, tiketi harina kuzobva padiaries guys, ndati ndigare ndataura ipapo. Tiketi harina kuzobva padiaries, tiketi ratengwa naComfort ati aita zvaaita midzi aita kuti akunze kuwana tiketi iri kuti vakwanise kuenda. Saka isusu pedu patakaita ndo patakagumira kuunzawo Primrose pano kuti vanhu vamuone, vakamuona vamuonawo, zororo ikapindira ikaitawo zvayakaita, imi mukapindirawo mukaita zvamakaita, handika. Asi patiketi razotengwa ikoko, vanomaona kwarainda. Saka ndazozvidatega ndikuudzei pano kuitira mangwana moziva kuti zvinhu zvomuda kumasitituku zvinomuda nenzira dzimwe siridzo, vanomaona. Tiketi harina kuzotengwa pano, tiketi ratengwa naComfort, ndiye azoita midzi dzake dzaaita kuti vasimuke kuinda mangwana, because wedu uyu paatenga tiketi iri wanga akanganisa kuisa zita pasenemu pakuti Ruocha, hameno senemu yaanga aita zvokuti izvozvi by now haasati akwanisa kuchinja. Anga anisendera screenshot hameno yanga ichitwanzi vati anochinja mangwana makuseni here kunochinjwa tiketi racho ndichichi, but tiketi iri harichakwanisi kuti ari pePrimrose nokuti ravepo, ende tiketi iri kunzi haridzoseri mari. Handizivi kuti uchadii naro, handiziviwo kuti uchaita sene tiketi iroro, kuti apiwe mari hanzi haripiwi mari, haupiwi mari bheki, kuti adii ameno, kuti handiziviwo kuti uchafamba sei, handizivi kuti uchaita sei. Handizivi kuti pachafamba sei. Ndozama kutsvaga uyu munhu ndibloke uyu, ndikuzama kuti ndibloke manje ishi fona isikufuma makomenzi kona. Saka hamuna madhimini aindepiko, madhimini nga mamuchingoposta group ko. Saka papa muripiko mute muchiita basa umu, madhimini aindepi naini ndobloka sei nentorista rake mubloka zvakanaka, timubloke edibva tatobloka tidisina basa panapa, tidibva tatobloka
tisikutomira. Number 1. Right. Blocked. Right. Ainda guys tamu block. Araba pass. Right. Ainda guys aenda hanzi ticket racho mari yoendera mahara here. Handichazivi manje. Handichazivi kuti ticket inoita sei. Pakutondinetsawo handizivi kuti uchaita sei ticket. Gai ndimbomfonera tinzwe. Ticket racho hapana ameno haisi 2000 kana 1.9 US dollars. Hapasi sina ameno kuti handizivi kuti gai timbowa. But ticket vatotinyorera simba chikanza atinyorera tsamba achitadza disappointment yaita kuna masi uyu akandisaoneni tsamba yakaadhesa kuti tumasi and tumeni ndatozongudza nayo kuenisara munonipinza ndakambopleja tiketi hanimaona. Saka zita redu azonyora tsamba akachitaura disappointment yaitika ne both back and forth yangu achita nemumwe wedu uyu mudayarisi because pakutaura kwavanga vachiita masi azoti simba takamuudza simba chikaza tikati simba nokuti hanzi zvoda regai anga auya azvitaurire ega masi azvitaurire ega regai auya azvitaurire ega regai auya azvitaurire ega. Ndanodaira here handisi kuziva. Anzi ticket racho rinonzi chii hameno matiketi asingakanseliwai. Hameno matiketi asingakanseliwai kuti anonzi kudini handizivi guys. Kasi kune tiketi imwe rinonzi kwai harikanseliwi kudi hameno kuti anenge ari mamatenga ari paspecial here kana kuti munenge mari mamatenga muri pachii handizivi kuti zvichafamba sei. Handizivi because simba ngachiti kubva zvatakatanga kuita project iyi uyu wedu yanzi anga achiti akati ndotenga mangwana ndiri kuholiday ndizotenga pandouya ndo. So I think it frustrated them in some way kuti kubva tichitanga munhu aringoti ncha. Saka iye ndichimubvunza kuti ko iwewo ari kuti aiwa ivo vaiti vari tipei mari titenge isusu because hatisi kuda kuti afly neeconomy. Saka uyuwo obva ati isusu mutemo wekumadairies hatipi munhu keshi maoko tinotenga ticket. Saka I'm going to buy the ticket. Saka that frustrated simba wakapesera ati zvemitemo yenyu yemadairies izvo hatinei nazvo hatidi kushiwa mari maifanwa kungoti mupe munhu ari kuita izvi zvese izvi ainde. Handikati muti asiwo ndo mutemo weduwo isu tinowanzongopa munhu tiketi rake. But anyway chitai kuti mupanane mari yacho katiketi rachona then zviitwe. Saka zvinova zvisina kuzoita sekudaro. Esi tatisi aki zviri sei tatisi aki how are you. Saka ndo zvinhu zvacho zviripo non-changeable non-refundable. You see makatandi my legs are fine tati. Handizivi zvematiketi enyu amunotenge kunze kwenyika haina handizivi kuti munosvamisa sei handizivi. But indangu achiti hanzi tiketi iri is not refundable. Saka ina handizivi hameno regai ndikutadze tiketi racho kuda pamwe munga understand kuti ndiro here. Ana handizvizivi zvematiketi izvi. Ina handizvizivi zvematiketi. No tiketi nderiri. Hechoni. Handizivi zvematiketi enyu. Iri kwa ndo tiketi racho iri. Ndo tiketi racho iri. Munokona. Ndo tiketi racho iri.
saka ina handizozivi. Tarisaiwo imimi zvamunotaridza kuti ndizvoitwa sei ina handizivi, asi iro ndo tiketi iro. Hanoona ndo tiketi iro. Zvakanzi Johannesburg Sunday 18 September Johannesburg OR Tambo Chichi Ameno. Saka pakuzochinja zita apa pangashanda kuchinja surname yakanganisa iyi. Anditi Ameno pari kuti zvisiviweni. Pari kuti afona kuti vachinje apa pari kuti unokwanisa ngochinja. Hanzo you can change the date rekuti ufambe, but havakwanisi kuti vakurifande mari. Anokwanisa kurishandisa iye ongochinja date rekuti afambe achinda kupi ikoko, but kuti apiwe mari back hapiwi mari. Saka ina handiziviwo apa. Handizoziviwo guys, ndadi kuti zvasingazivi ina handizivi zvematiketi enyu kunze kwenyika iyi. Handizvizivi. Tariro Muganyi ndakataura pano kuti Andiselina for now she's not well. I mean vane urwere hwavanawo. Kana vapedza varecover vachauya vachiregister. Wait for her to tell you kuti ndafura. For now vanga vane urwere hwanga vachiti hwavari kufokasana nawo. Saka vangakwanisa kuti vaite izvozvo izvo. Saka muchiona even pamalive havasi kuuya vane urwere hwavari kufokasana nawo right now. Vachauya vokudzai kana vachinge vasununguka panguva ino vakabatikana vachauya vokudzai. Andimaona. Anzi KLM ndo chiko yoyo and explain the situation. Kenya West handisivi. Kenya. Wo Kenya what? KLM Kenya what? Amen. Saka ndo nyaya iripo mukazona kwei akatengwa tiketi kumadhayazeri ndege aiwa hana tiketi rakazotengwa pano. Tiketi ratengwa saka ndasombomubvunza Simba Chikanza kana Simba Chikanza. Saka munhu tiketi rake zvari kunzi mari hapiwi odini zvikanzi iona izvo kuita tengesai tiketi iroro kana mchida kumupa mari momupa iri mari. Mudhunta iri mari. Saka ameno kuti iye muridzo tiketi achazvifambisa sei netiketi racho. Ameno. Tichitawo sei kubva tiketi ndere kubva kuno kuZimbabwe kuno kuenda kuAmerica. Saka ndisingasi kuti kune munhu ane visa arikuda kuenda kuAmerica anytime soon. Pamwe ndiye waigona kutengesera tiketi iroro vochinja zvema details. Sivi kuti saka pachafamba sei apa. Ndachandosiva guys. I don't know anything. So guys, Dutch Airline KLM register. Do you pay? No. Mahara. Pada panongo register chete. So guys, ndakwinda tosangana mangwana handira tobatsana mangwana maskati. Mangwana maskati ninyaya tikuya panapa nditika ichauya panapa mumirira mangwana ye sex worker. Anditika nyaya ichauya mangwana ya sex worker. Anditi achauya mangwana dakushi yake nyaya yake nemi zvese zvakasangana nazvo ari muchibasa zvichinda mberi zvichidini ada kushiyana nyaya yake mangwana. Andika inichirega ndimboinda ndinozorora tichiri kumbozorora nekuona mhuri guys. Saka muva neusiku hwakanaka. Nditika God bless you guys. Ciao.